muri Zimbabwe aiwa yamuona kuti corruption yese Zanu PF yazoburiswa pachena. Aiwa tinoona kuti nyika dzemuAfrica aiwa dzikangonyarara zvadzo asi chokwadi vanoziva noda kuti vanobva vanyatso expose zvese zvinoitwa neZanu PF. Tinoona nyangwe nenewspaper rinowanzo kupublisha nhau dzeSADC rikataura mashoko aiwa ekunyatso kuratidza kuti Zanu PF aiwa zvairi kuita hazvisisirizvo muri Zimbabwe. Sara muendera mashoko anyogwa ndokurudzai subscribe like wotina on the bell icon kuti rambochera maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti vanyanjira vachiti the Al Jazeera Good Mafia documentary on Zimbabwe was just a tip of the iceberg. The people of Zimbabwe have been subjected to gross human rights abuses and corruption. Zanu PF has also employed electoral theft as a formidable tool to perpetuate their reign in power. No mashoko anechinyogo panapa mubepa iri Africa Beautiful Window achiti aiwa Zanu PF yakakanganisa nyika yeZimbabwe kubvira kumagold mafia kuma electoral reforms wakataura nhau yecorruption vachiti aiwa Zanu PF yazonyanyisa nekuti yabva yatora zvese kwese iri ngo blackmail. Muri Zimbabwe ndo mashoko anotaurwa panapa newspaper umuzvinzi SADC iri kutaurawo mashoko ekuti Zanu PF aiwa ngaichibva. Saka tiudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko abuditsiwa aya. Aiwa pine mucomment section medu musakana kusubscribe kulike notina on the bell icon. Ramuchana maupdates anokupa pano paZim News Live.